munu ndaona ari panapa asane mafishion ari kuona asi mafishion ari kuona leo satanism asi inale kutoti na iye akatojoina satanism yati asi kujoina kwaita satanism paari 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 ishaoniratidza zviya zvinyorwa zvematatu asi zvinyorwa zvematatu izvozvo zvine mavara eudangerous zvine mavara ari dangerous nevana vanhu vari kungobata mimba dzichibva mimba dziri kubata dzichidii dzichibva baba kupi dzakabuda nirayanyikoko baba kupi mavana aniko nhaye mesinei nai baba ndianakati varume havashandi wemberekwei sewaramba uchi shumuka tuyes pane zvatichakuudzai kuti muite vatiratira izvozvo kungotendera zvipi izvozvo vana vavo tinotenda andauti one datii matii nati matii kwini matwizi ndamboti one here nati matii matwizihaleluya nati vava ndiri kuda kuti vaite chii matwizi vaite chii matwizi matiiko matwizi rifaro vavo pane vamwe here murume nemukadzi pa ari kumurumo naiwe uda kutukwa futi tokutuka Hallelujah. Amen. Dimi ra kuipa. Hayo murume. Ava, amu. Amu tsvita mimba dzibva. Dziri kubhaisha. Yo. Ratina kuona kuti mukambo mchandire gerera ishe. Saka uda kumirira kuona kuti mukambo. Kadza ari tamimba yake. Kana vanhu vari kuita mimba dzichibva zvinoti atakura dumbu chete. Newo murume wacho uri kuita mimba ichidi dava une mwana wacho ruvaragamore haleruya saka mutori nayana mwana kana hatina ishe kana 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 ages hatina mwana imame hamuna mwana hatino hamuna mwana nai baba hamuna mwana ishe wangu hatino hanza hatina vana ndinovapa vana asi pana amaya ndiri kuona vana matwins pana amaya ndiri kuona vana chii matwins wasvika here baba akatoitwa kudhara handiti amaya wavaka kuti imhandara here handiti makaona namuri vakati imhandara here chokwadi ishe nai amai chokwadi mamuri mhandare rei ndaitokumbira kundiswa ishe ndiisei kuti nditaure mamuri mhandare here shuwa rumarakamore hayo ataretesa rumarakamore halelo aite zvitaura nodi ndozvitaura rumarakamore teerera baba amai ava vakatobva kune mumwe murume vakatotiza vana baba vati makatiza vana matii ndobva manoroorwa nemumwe murume uyu vama vanyepera kuti hamuna kubvira maita imwe imba vama vanyepera kuti imuri mhandara imi musiri mhandara imi muine vana matwizi vamakatiza aiwaka baba nditanditaura ndikuonai pasaini ndokukwadzisai hongu chokwadi vana baba ndaivuremutora murumo haleluya Amen. Gracias.
Ayo kan karena mampir bang, nunggu murai semua juru jamur kita pun. Nunggu murai. Ini tuh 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 untuk kreatif itu bepa berpang. Nunggu tahu orang juru jamur kita. Abi. Nai. Mau ngucap kawan apa sih pesen? Pesen pesen mau ngucap kawan nemu nemu kombi nemu kombi. Nai. Mau ngucap kerja. Rana. Oh,
Come on!
Amen. Amen. Amen.